Ndichaona kana ndikaona mari ndotenga. Munoti kinekata sei kamera? Yabo. Nengo yakare bada isina kana kunywa kana wani. Instagram ndiko ndikuvira ngo simbi. Nditi ngonzi nevana komukudzira usimbe simbi. Hello guys, hello guys, how are you guys? Hi. Makomenza waripi? Makomenza waripi? Nasa tuwakanda makomenza. Yes guys, nadangu yakuzokumorosai. Ndaya kuzokumorosai vedwe wane ku YouTube. Ndaya kuzokumorosai mbingaudo. Yes, Fortune Magaya uri sei. Zviri sei nasika sigani bokumorosai vedwe wane ku ma YouTubers. Ma YouTubaldo. Latini mbokumorosai vedwe chokwadi tinombota skesi kuno kwa mumbotuoni vakawanda venyu vatevera ku Facebook. Vakawanda venyu vakatovhutiza kuno kwakatera ku Facebook tikataiwa tingadi kudaro kuvasingade Facebook. Tifonga kupota tichimbovashanyirawo 1 or 2 tichimboona. Sandra Muronzi zviri sei hanzi we are here. Yes, I can see you my sister. Maudi Kadonjo zviri sei ndiri right ini uri sei yako munin'ina. Yes kani makaita gwafa uri sei uri kuno makaita. Ndananga kuzokumorosa ini guys kuzongoti muri sei guys muri sei. Aiwa ndoda kukurangarira iwa ndoda kumbokuvigira live inonyatsa kupisa panapa ndondo tandimoyo zviri sei wani ndoda kukuvigira live inonyatsa kupisa ndongoti kuna ku Facebook. Queen's West Kitchen ndiri right. I'm good and how are you? I'm very much okay and how are you? Now I'm just saying guys kuti I think I need to bring also some hot lives here so that you can also contribute and catch up. Because every time munogara mangona zviri zvimunya guys, it's not fair. Azvisi fair. Wanobvunza namba dzangu. All right. Saka ndoda kupai namba dzangu guys, kune vanenge vachida kuzondifonera. Vanenge vachida kuzondifonera ndoda kupai namba dzangu. Anditika Zin, thank you Zin Meki, thank you. Also guys, I want to give you my phone number so that those who are always asking for my phone number and wants to talk to me, you can get hold of me. My telephone number is 064, South African number. Julie, hi, how are you Julie? Thank you Sandra, thank you Mazirudo. My number is 064, South African number, 064 895 4837. Ndinodaira Tanti, it's just that kuti phone yangu inogara iri busy. Leave a message, I'll come back to you. Faustina Mchazepi, muri sei vakoma. Leave a number, leave a message per WhatsApp, I'll call you back, I'll get back to you. Phone yangu inogara iri busy guys. Kune ba message amenoti arine sata tombovhurwa. Because izvo zvipandopedza panapa kune kwawedzera dzimwe 20 more messages. Saka iyi ma1 guys. 064 895 4837 ndo namba yacho, so that kana uchida kutaura hako neni tinotaura. Yes Tafans, how are you? Kana uchida kuchema kana uchida kundichemera kana uchida kutsaura, kana uchida kusheyawo nyaya yako, kana uchidawo kungobvunzawo antika advice. Tine ma free counselors as well. If you feel good you need a counselor, you're going through a lot, you just get in touch with me. Ndokuita hook up ne vanhu ava, then wodi mutaura. I hope you guys are okay. So hanzi makaita rana here. Ndaita Julie, ndatopedza.
ndatopedza wena ndatopedza nhasi ndapedza so namba yangu maiwana nditi 064 inonyorekera inopiringera papi technology ewa zvekuti achitiza pakomedzi right tafanzi no you know ndangoti ndikumhorosei but what I'm going to do I promise you this guys regai ndichigotora team yekufacebook iyoyo ndokuvigirai nyaya inopisa kunge nyaya dzanezuro handitika yanezuro ndokuvigirai pano then yonyatsouya iri fresh panapa munyatsofamba nevamwe ndouya nevanhu vacho yekufacebook pano andimaona ndowadza kuti live kuyoutube ndoya navo pano andimaona then modi mobatana nelive ende chimwe chinhu motiregerera guys munhu anorana youtube channel iyi network yake iri kunetsa saka kune mamwe mari ari kumasure zvisingaiti kune mavhidhiyo akawanda aitwa haasati akwanisa kumauploada because network yake iri kunetsa but as soon as network yake yava bo mavhidhios anenge akukandwa sekukandwa because ari sure kweningirikiri kwetime 21 okay hanzi ndichakuupdate rai malive acho ese kubva musi wa21 network yake ndofunga inenge yagadzirwa by then handichimaona sana nakoti ndeye kuzokumhorosai guys ndichiti aiwa I love you so much thank you for your support guys mwari wakuitirai zvakanaka munondikomborera zvakare makandikoshera handichimaona so modyawo weekend yenyu zvakanaka don't forget to pray naika musakangane kunamata macomments avari achitiza I think network ananyatsosimba I love you too guys makandikoshera mufunge without you there's no Sis Melly handimaona so thank you for supporting thank you for being there thank you for kundituka thank you for kunditsiura because kutuka kunokuita kuti kunokushepa kana ukatukwa paipa uchimbotukwa unoita uchishepekana yes anzi team YT yes how are you team YT you get shaped by those you know positive criticisms saka I love you for that guys but nenge natadzawo you are free to correct because munhu nyama ndotadza guys unotomboitawo mistake uchifunga kuti ndikugona handimaona saka I promise you guys by next week we are going to have a live pano yandichakuvigirai inopisa moregererawo munhu ari kurana youtube channel yedu ane mavhidhios hobo ari kupisa angachiitwa kufacebook uko but ari kunonoka kumauploada because network yake iri kumuvhiringa but ari kuti by 21 anenge akuuploaderai but ine ndatombouyawo kunoku nenyaya dzekuti mudzidze diaries dzinobatsira vakawanda guys diaries unodzidza diaries unoonawo zviri kuitika mukati moupenyu hwevamwe unorelatawo nezvinenge zvichiitika mukati moupenyu hwako pane a lot of things that happens padiaries so guys Ria how are you Nyaradzo Uchena how are you oh thank you very much